Makadi vadiwa vateereri kumativi mana enyika. Pachipamwe ndinokuchingamidza zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions na Antimamo. Zvisinei regai ndipinde straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Hi Antimamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Yo tete inini kuti ndizosvika pakunyorera paplatform yenyu ndatambudzika zvisingaiti ende handitozivi kuti ndoita sei. Ndakaita kunonzi kuzvikanga nemafuta angu senguruve chaiyo. Tete inini ndiri mudzimai ane makore 45 ekuberekwa. Ndiri chirikadzi mushure mekunge ndazviurayisira murume wangu ndega nekuda kwehundyire. Zvakaitika tete ndezvekuti inini ndakaroorana nemurume wangu but tainge tisina kuchata. Murume wangu akazouya kuno kunzvimbo yeSouth Africa achibva iye kuZimbabwe mugore ra2003 ndokubva auya kuno apo patainge tichangoroorana. Takati taita seizvozvo murume wangu akauya ndokubva ashanda, inini ndakasara kumba apo pandainge ndakazvitakura nhumbu yemwana wedu wekutanga. Handina kumboita time yakareba ndiine murume. Takangoti time yaakaona kuti ndava nepamuviri akabva akwira bhazi ndokubva auya kunoku kuSouth Africa. Murume wangu munhu anga akatiwo dzidzei, saka akati achisvika kuno akabva atambudzika kuti ange achiwana basa because ainge asina mapepa akakwana. Zvisinei akazoti agara ndokubva azongosanganawo neumwe mukomana waiwirirana naye uyo anova mukomana ainzwanana nevanhu vemuno umu muSouth Africa. Mukomana uyu aitaura iye kuti ainge aina sekuru vake vainge vachishanda kumahofisi awo anowanisa vanhu mapepa. Saka murume wangu akabva awirirana nemukomana uya kusvikira azoitiswa mapepa emuno umu. Akabva atanga kuwana kumapepa kubva kubirth certificate kunosvika kuchitupa. Murume wangu akati awana chance iyoyo akabva iye asarudza kuti ainge achida kudzokera kuchikoro. Akabva atanga kustada paNyowan muno umu muSouth Africa achienda kuchikoro ndokubva apedza ndokubva atotanga kutoita nursing chaiyo. Akaita nursing ndokubva apedza kati this was not enough, ndiri kutoda kuita doctor chaiye. Akabva aita izvozvo zvainge achishuvira tete ndokubva apedza. Mushure mekunge apedza akabva achitora inini mudzimai wake ndokubva atanga kugara neni. Murume wangu akati mudzimai wangu, hatingagari situation yakadai, ndinofanirwa kuti ndinge ndichikusimudzirawo uupgrade life yako. Then ndakabva ndati it's fine. Murume wangu akabva aita madhiri nefriend yake. This time akaita zvekutobhadhara mari refu chaiyo ndokubva ndawanawo mapapers kubva kubirth certificate kusvika kuchitupa. Time yandakangozviwana ndichizvibata mumaoko, murume wangu akabva atongoti the best way we can do things kutongototi udzokere kuchikoro since uchiona kuti nyika ino inyika yakanaka zvikuru kwazvo. Ndakabva ndatanga kunyorera ndiri kumba ndichistada kusvikira ndapasa. Ndakangonyora twice. Chinhu chaindivhiringa dzainge dziri maths because maths dzemuno nemaths dzekuZimbabwe zvakatosiyana zvamuchose. Zvisinei fast forward ndakazonyora ndokubva ndapasa ndokubva ndati inini hangu ndainge ndichida kuita teacher. Akabva andipa chance yekuti ndidzidzire udzidzisi ndokubva ndaita seizvozvo ndokubva ndatanga kuita teaching yangu. Takararama life yedu ichienderera kumberi. Takabva tatanga kuwana mukana wekuti tinge tichitora maloni uyezve tichiita zvinhu zvedu. Zvinhu zvakatanga kufamba bit by bit tichiwana maloni emari kusvikira taakukwanisa kuti tinge tichitora maloni edzimba nedzimota. Then murume wangu akabva ati the best way kutongojoina life cover so that inini kana ndikazofa iwewe hauzotambudziki nevana. Apa takabva taita mwana wepiri, mwana wedu watainge taita tiri kuZimbabwe takameka shuwawo kuti abva awana mapepa, saka akabva atongotanga kudzidza muno umu. Then takabva tajoina life cover iya kuitira kuti kana murume wangu akazonzi asangana
kana nedambudziko, afa kana kuti aremara, tainge tisingazotamburi mukati mekurarama. Saka takagara tese for a very very long time. Then ndipo pandakazongonoti 2023 mushure mekunge ndaona kuti life cover yedu yanga yava nemari yakawandisa zvisingaiti. Ndakabva ndaona kuti mari iyi kana ndikasara ndichidya ndiri ndega, life was going to be easy for me. Apa inini nemurume wa tanga tatova nemaproperties atanga tainvesta maari, kana dziri semota handitauri. Takabva tatanga business retransport and logistics apa tichiinvesta mumaproperties muno. Then kuZimbabwe takaita zvimwe but hatina kuita zvakawanda zvekuti vanhu vazhinji havatombozivi kwandinonyatsokubva chaiko nekuti friend yemurume wangu yakatomuconnectawo kuti ange achiwana mapepa, akazosvika pakufa, akaita heart disease, haana kuzokwanisa kuti ange achirarama. Vanhu vazhinji they think kuti ndiri munhu wemuno. Saka pandakazoona kuti life cover yedu yanga yava nemari yakawanda, tete ndakabatwa neunji, ndipo pandakazofunga kuti ndinge ndichiurayisa murume wangu. Murume wangu inini munhu ainge achifarira zvekunwa doro stereki, saka nguva zhinji aiva ari munhu wekuti aigara akadhakwa. Mweya nezvivindi zvakandibata, handizivi kuti ndakazviwanepi. Ndakazongoti one day murume wangu yainge itori Saturday ipapo, apa ainge atobva zvake kunozvifarira, ndobva auya akadhakwa ndokusvika ndokurara. Saka asati arara akatanga arutsa zvekuti kana neni ndaitoona kuti munhu uyu akadhakwa kusvika palast point chaipo. Saka semunhu ainge agara achironga tsoro dzake kuti munhu uyu ndofanirwa kuti ndimudaridze zvinhu zvese izvi zvisare mumaoko angu. In fact ndisati ndafunga zvese izvozvo, chakatanga kuuya mumind mangu ndanga ndava neboyfriend, ndo yandanga ndava nayo. Saka ndiri munhu kuti ndakazoda boyfriend more than my own husband. Then ndipo pandakazobatwa nemweya wekutora pilo, ndokubva ndamuvhara nayo, ndokubva ndamugarira, akapfauma kusvikira azonosvika pakuti tasa kuoma, ndokubva afa. Ndakati ndapedza kuita seizvozvo, ndakabva ndafonera veambulance emergency ndichivaudza kuti murume wangu ainge asingakwanisi kufema, ari kungoti ari kusuffocata. I don't know kuti what's wrong. Veambulance time yavakazosvika ndokuwana munhu atofa. Vakati isisu kana zvadai hatina chatichakwanisa kuita, makutofanirwa kuti munge muchifonera mapurisa uyezve neve funeral police vange vachiuya. Ndakatanga kuita saizvozvo tete. Murume wangu inini akatakurwa ndobva anopiwa service yaifanirwa kuti ange achipiwa. Maworkmates ake neshamwari dzake dzainge achishamwaridzana nadzo nekufambidzana nadzo, they stood by my side, they supported me. Murume wangu hatina kuzokwanisa kuti tinge tichimuendesa kuZimbabwe nekuti taiziva kuti yaizoita maxas isingaiti. Saka murume wangu akangovigwa muno umu, ndokubva taenda naye kumakuva ndokunoviga. Vanhu vekumusha ndakangovafonera ndokubva ndavaudza nyaya yainge iripo, ndikavaudza kuti imimi mukangoera mati munhu uyu moda kuenda naye kumusha, it means you will ruin everything. Secret yekuti muzimba ikangobuda zvadhakwa, because tine maproperties edu atiinawo. And hama dzake they understood, vakauya ndokubva taviga munhu. But tete musi wekuvigwa kwemunhu pakaitika mashura anga asingaiti. Murume wangu aiti ari mubox akarara imomo, ainge achichema, misodzi yeropa ichibuda mumaziso, but vanhu havana kuda kumbozvitora serious. Then akabva avigwa. Mushure mekunge murume wangu avigwa, inini I couldn't hold myself semunhu ainge akanyura murudo kuti nya. Handina kumbomira neboyfriend yangu, tanga takutoronga life yedu tichienda kumberi. Boyfriend yangu ndakangoiudza kuti iwewe you don't need to contribute anything, chako chete kungoita move in then tobva tagara, because soon after funeral hama dzemurume dzakabva dzainda. Chavaikwanisa kuti vange vachiwana pazvinhu zvemwana wavo panga pasina.
except kwemari yainge iri mubank, but that's if inini ndainge ndichida kuvapa. Saka ndakangotora shoma yacho ndokubva ndangovagovanisa, ndokubva ndangovapa, ndikangotiwo mungowanawo zvekushandisa. Hana mari yanga ambori nayo yakangowanda stereki. Ini neboyfriend yangu we started spending. Ndingangoti 2 months after murume wangu avigwa takabva tatanga kutorara tese tichiita bonde. Tete ndakabva ndatanga kusangana nemaproblems ekuti sikarudzi yangu yakabva yatanga kuzvimba zvandainge ndisinganzwisisi. Every night ndaiti ndakarara murume wangu ndaimuona kumuhope achiratidza kuti akatsamwa uyezve ari kuchema zvisingaiti. So ndanga ndava kuti kana ndichiita bonde neboyfriend yangu ndaiona face yake ichichinja kuita face yemurume wangu. One day boyfriend yangu akangoti ari mumba akarara pambedha, akabva angoscreama ndokuridza mhere akati ndarohwa nembama nemurume wandisingazivi. Inini I cannot stay here anymore, sara nemari yako, ndakubuda ndakuenda. Akabva angobuda ndokudisappear ndokuenda. Inini ndakasara ndega staying in that house, but kubva ipapo life began to be tough. Zvinhu hazvina kuzombofanana futi zvekare. Murume wangu akatanga kumuka achiuya kwandiri day and night. Ndaiti nyangwe ndakagara mumba nditori busy kuona TV, ndaigona kungoona remote ichisimuka painenge iri ichizvidzima TV, but ndisiri kuona munhu anenge akabata remote achidzima TV. Sometimes ndaingoona zvinhu zvichisimudziwa nemunhu wandisiri kuona kuti aripi uyezve ari kubvepi, zvinhu zvichipwanyirwa pasi. Pamwe pacho kana ndichitogesa ndakavhura mvura mutabu, tepi yaigona kungovharika. Kana tepi yakavharika, especially mausiku ndakarara, ndaigona kungonzwa matepi akavhurwa imba yese, mashawa emumabedroom mumainsuit akavhuriwa, ndigofamba the whole house ndichivhara matepi. But kwandinenge ndabva zvaingosara zvichiitika again. Tete too many things to mention zvandakasangana nazvo, ende nanhasi zvinhu izvi ndichiri kutongosangana nazvo. Saka the best way ndakazoona kuti kwanga kuri kutsvaga mabodyguards, zvezvekuti pamba pangu panozara mabodyguard, then ndotsvaga vasikana vekuti every time kana ndiri pamba ndinenge ndinavo. But tete it's not making any sense, hapana kana chiri kuchinja zvamuchose. Kuvata chaiko ndinongovata ndakagara, kana kurara ndimire. Ndiri munhu wekuti ndaakusvika pakurarama life yekungogara ndakadhakwa all the time. Handichakwanisiwo kuti ndigare ndiri sober, because every time ndikangoda kuva sober ndinotanga kuona zvimwe zvinhu zvekuti nyangwe ndikada kuudza vanhu vanotofunga sekuti ndava kupenga. Zvinhu izvi zvakatoaffecta even basa rangu chairo. Kutaura kunoku izvezvi kana kubasa chaiko handichaendi, ndava munhu akungogara pamba. Mari yacho haisi kutombonakidza kutya. Murume wangu ari kuti inini ndiri kufanirwa kuti ndinge ndichienda kunoudza vanhu vekumusha kwake kuti ndini ndakamuurayisa. Mota dzake dzaakasiya atenga dzakamira, hadzisi kufamba kana zvamuchose. Ndingangoti ane time dekuti anofreeza zvinhu zvake kana asingadi kuti zvinge zvichishanda. Ende ininiwo ndatosvika pachikamu chekupererwa nelife, because this life haichatombonakidza zvamuchose. Ndakungogara ndiri munhu ane masuicidal thoughts all the time, nekuda kwekuti life yacho yakaoma tete. Dai zvaiita hazvo ndaidzosa murume wangu panyika, zvimwe tikatangidza life patsva, zvimwe kuda tiri vanhu vekuti taizonakirwa. Please let me know kana muchinge maposta. I know vanhu vazhinji vachandituka, vamwe vachandiundura, but guys ndakaita nekusaziva kuti ndipo pazvaizonge zvichazosvika apa. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Inini I believe kuti hakuna chinhu chinonzi mistake yekuurayisa munhu, because zvinhu zvaunotofunga wotoronga, imwe hana yokurambira wotoita decision. But nekuda kwekuti munhu unenge wagara uri munhu anenge ane utsinye, then wobva wadecide kuti no, let me do this so that ndikwanise kufadza ingava nyama, ungava mweya wako, whatever chaunenge uchida kuti unge uchifadza.
zvinofadza pauri, but zvisinei, that's your own cup of tea, you can enjoy, because munhu akakutora kubva kumusha akakudzidzisa akakutsvagira mapepa oti chiuya tirarame life yedu, iwewe hako wakutoita zveutsinye. Dai anga rumwe munhu akawana mapepa emunhu, he was definitely going to forget about you, and chawaizoita ipapo panga pasina, but haana kukurasa, then iwe uchibva wadecide kuti unge uchimurasa. Enjoy dear. Zvisinei vadiwa vateereri, let us move over to our next confession. Hi Tete Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvigi. Tete, inini ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. Ndangouyawo neconfession yangu kuti ndinge ndichizopupura hunhubu hwandiri kuita neuganyi hwandiri kuita mukati mekurarama. Sometimes zvinondidya moyo, but I have no choice, nekuda kwekuti ndipo pandiri kuraramira. In this life ndakatoona kuti ukava munhu ane tsitsi, you will never get rich. Vanhu vazhinji vamunoona vane mari dzavo hungori hutsinye chete chete. Tete, inini ndinoshanda pachikoro, ndinoshanda pane imwe secondary school which I will not mention. The school will remain anonymous. Ndichishanda pachikoro apa ndinoita zvekucleana maclassrooms, including kusanganisira nematoilets chaiwo. Saka ndinocleana matoilets evanasikana nematoilets evanakomana. But Tete, inini ndakangozo approach wavo nevamwe gogo vakangouya kwandiri, vakangondifarira ndokubva vandidedza ndokugara neni pasi, but before that vakatanga kungondipa mari zvandainge ndisinganzwisisi, and I just thought kuti maybe kungondifarirawo kwekungotiwo maybe ndine ropa rakanaka. Saka gogo vaya takabva tava mafriends ari so close zvisingaite kusvikira vazondidudzira nyaya yavo. Gogo vachidudza nyaya yavo vakandiudza ivo kuti since vainge vari munhu anoita zvechivanhu uyezve ari munhu airombesa vanhu, havana kundivanzira, vakandiudza chokwadi, ende munhu wese anotogara munharaunda anotozviziva kuti gogo ava ndiro basa ravo, ndiro basa ravanoita. Vakabva vandidedza ndokutaura neni, vakandiudza kuti ivo vane mari yavainge vandivimbisa kuti vaikwanisa kuti vange vachizondipa kana ndichinge ndabvuma zvavainge vachida. Ndakavabvunza gogo kuti vainge vachidei, vakanditi iwewe handi unoshanda pachikoro, ndikati hongu. Vakanditi handi unoita zvekucleana matoilets evanasikana, ndikati hongu. Zvikanzi I know kuti pachikoro ipapo pane vanasikana vakuenda kumazuva, ende uyezve vanochinja mapads avo avanenge vashandisa vachirasa mutoilet. Unokwanisa kundiwanirawo here mapads iwayo? Ndakabva ndati gogo, zvamuri kuda zvinotyisa, but hongu mapads ndinokwanisa kuti ndinge ndichimawa. Gogo vakabva vati kana uchikwanisa kuwana mapads kureva kuti I'm talking to the right person, ndiwe munhu wandiri kuda chaiye chaiye. Gogo vakabva vati iwewe basa rako uchaita basa rekuti unge uchinditsvagira mapads akashanda ane ropa uchiuya nawo pano. Pedi rimwe chete rine ropa rakashanda inini ndichange ndichiritenga ne$5, kureva kuti kana ukauya nemapads 100 ndichakupa mari inoenderana nemapads 100, imwe rimwe chete richiita $5. Tete, pandakanzwa kuti mari handina kuda kumbofunga ruviri kana rutatu, ndakatongozviudza kuti iyo itongori bobo shoot chaiyo. Saka ndakabva ndatanga kuita tsike yekuti kana ndichienda kunocleana mumatoilet ndinoenda nekabhegi kangu kandinenge ndinako. Time yandinonoempta mabhini aya emapads ndichimaisa kwaanopisirwa, ndaibva ndatora mapads aya ndoisa mukabhegi ndobva ndaenda nawo. Tete, munoziva kuti mari ikanyatsokunakira, I thought kuti gogo vaya vainge vachinyepa pavaiti pedi rimwe chete vacharitenga ne$5, but at the end ndakatozoona kuti vairevesa chainge chiri chokwadi. Vakabva vatanga kutenga mapads aya, ndaiti nyangwe ndikaenda ne20 nyangwe ndikaenda ne40 havana day ravaikomplaina kuti vanga vasina mari. Pane vanhu vaitouya everyday kumba kwavo vachizotenga mapads aya. Pedi rimwe chete raitengwa iro ne$10, vobva vatora 5 vobva vandipa 5
inini. Saka tete ndava nemakore akawanda ndichiita basa iri rekutora mapads evana vechikoro anenge ari used ndichinomatengesera ng'anga. Ng'anga inobva yamatengesera vanhu vainorombesa vanenge vane urombwa hwakaita sehwenyoka nemipurwa inenge ichifanirwa kuti inge ichidya mapads anenge ane ropa. Ndikakudzai izvezvi tete kuti kushanda kwandichiri kuita pachikoro akuzi kushanda kwekuti ndiri kuda mari, but ndangogarira access yekuti ndinge ndichiwana mapads evana vechikoro. Kutaura kunoku ndakavakisa imba yangu inotyisa kumasuburbs zvekuti vanhu havatombozivi kuti chii chakaitika and they suspect kuti ndakaromba. Hama dzangu ndakangodziudza kuti faranukai, pombonokai kana muchifungidzira sekuti ndakaromba, kuti munge muchifamba muite find out kuti ndine mushonga wandinawo here. Vatosvika pachikamu chekuneta nekufamba, but havasi kana kutombondibata zvamu chose. Saka tete mamoyo, inini hangu handizivi maconsequences anozosangana nevana ava mushure mekunge ropa ravo radyiwa nenyoka, but ndiro basa randiri kuita. Moyo wangu ndakambofunga kuti ndinge ndichisiyana nazvo ndimbomira zvebasa iri, but ndakangozviudza kuti vana vandiri kutorera mapads avo, they don't even know me, and chero ndikaita tsitsi, what am I going to benefit except kungoramba ndiri poor on this 8th. Tete ndo yanga iri confession yangu. Please make me anonymous. Ndihaidei chitupa kuviga chaiko. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. This is so scary. Zvinotyisa, izvi zvinotyisa. But inini I would advise each and every mother kuti ange achidzidzisa mwana wake kuti ropa rekumazuva iropa rinokosha zvisingaiti, and it can ruin your life, especially kana rikapinda muma wrong hands. Saka I think the best way kungodzidzisa vana venyu kuti kana munhu achinge abvisa pad rake, it's best kuti ange achiripeta zvakanaka, orisa mubepa raanenge abvisa nyowani, oputira netishu, then ongowana kamwe kabhegi kaanenge ainako, kana kuti otora pedi riya oisa muplastic osunga ochizoisa mukabhegi kaanenge ainako, then ochizokanda mubhegi rake ochizonopisa hake asvika kumba, nekuti zvakaoma, you never know. Ndo zviya zvekuti unozosangana nemamwe matambudziko ausingagoni kugadzirisa muupenyu. Vazhinji venyu kusafa kwamuri kuita muchishaya mbereko neminyama yamuri kusangana nayo, makangotorerwa ropa renyu rekumazuva ndokubva ragadzirwa. Vamwe venyu ropa renyu rekumazuva rakangotorwa ndokubva rakandwa mumwena ndokudyiwa nemajuru, nanhasi mbereko hakuna. Saka zvakaoma vadiwa vatereri. Sevanhu vakuru ngatiuyei nemazano atingabatsirana nawo kuti tinge tichigadzirisa matambudziko akaita seawa. Vane miono yavo, tell us what you think in the comment section. Zvinogona kubatsira vaviri vatatu kune vanenge vaine hama kana kuti vana vasikana. Anyway, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like uyezve nekunge tichisubscribe. Naika.